Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Please hide my identity. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. I have my own secret to tell mukoma. Inini mukoma ndine umwe musikana wangu uyo wandiri kufanira kuti ndinge ndichizochata naye. Musikana wangu uyu mukoma pari zvino ari kurarama ari kunyika kwevatorwa ari overseas ku-UK mukoma. Inini naye tinodanana. I don't know if I can say kuti I love her kana kuti idzi dzatongovawo nharo dzekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoendawo ku-UK. Nyaya dzandiri kutsikisa kuno inyaya dzekuti kana akagara adziziva ka haafi akada kana kundiona. Musikana wangu uyu mukoma akaendawo ku-UK but tainge tichingogara in the same neighborhood. Saka akati ava ku-UK ikoko iye ndiye akatondi approacha because ainge achiti ikoko she is feeling so lonely ende akabva ati ainge achidawo someone wekuti ange achitaura naye. Most of the times inini naye taigara tichingotaura paWhatsApp but semurume ndakatongoona kuti munhu uyu anondida, regai ndingomunyenga. The day randakamunyenga ndo the day raakandibvuma. From there on munhu wekuti anofarira kuti tigare tichingoita bonde pafoni ende iye akandipromisa kuti she has a way yekuti inini ndinge ndichizomujoina ikoko ku-UK but we have to get married first. But akabva ati ndiri kuda kuti nditange ndaona kuti kana wazouya kuno hauzondirwadzisi here. Fine mukoma, I am keeping the tabs on that. I am trying to make sure kuti asafa abata kana any of my deals dzandiri kuita kuno. Asi chandisingagone mukoma ndechichi chekunzi ndinofanira kungogutsikana nesex iyo yatinoita pafoni because what we do ndezvekuti almost each and every night inini naye tinofanira kuti tinge tichiita izvo zvavanoti sexting, zvekuti tinenge tichiita bonde tichitumidzirana mamessages nemapictures edu nemavideo calls. But inini mukoma zvinondibhowa. I just do it so that she can be happy enough kuti ange achizonditora kuti ndinge ndichizoendawo kunogara ku-UK ikoko. But now mukoma ndatova nemwana ane 4 months because kunoko kuZimbabwe nditori neumwe musikana wandakatomitisa and she's not the only one. Ndine vamwe futi vasikana 2 avo vandiri kudanana navo. Maybe chinhu chakazokonzeresa kuti nditange kuita zvevasikana vakawanda kudai, it is because musikana uyu ari ku-UK she is really taking care of me mukoma. Ndino maintainwa inini. There is no need yekuti ndinge ndichienda kubasa because iye akanditi I feel like kana ndikakubatsira pane zvose zvandinenge ndichikubatsira nazvo you will see kuti indeed I am supposed to become your wife. Ende zvese zvaari kundiitira hapana kana chandiri kumboshora mukoma. But with all the money dzaanonditumidzira dzimwe nguva ndinenge ndichitodawo kutoendawo out nemunhu wangu apa munhu wacho anenge ari ku-UK. Iye anoti you just go out then you have a call with me uri ku-out ikoko then spiritually we will be connected. But mukoma ndezvekupenga izvo. According to me I want physical contact. Iye anoti she cannot afford kuti ange achingoita ma-up and down achiuya kunoko kuZimbabwe. As for now inini kuti ndinge ndichienda ikoko panotinetsei because pane tumwe tumakosi twandiri kufanira kuti nditange ndapedzisa so that I can go ikoko ku-UK. mukomanashi izvi zvandiri kuita izvi hazvisi zvichazondidestroyera here future yangu. How can I put the brakes pavasikana vose ava vandiri kudanana navo? Vasikana vose ava vandiri kudanana navo yes vanotozviziva kuti ku-UK uko kuna amai guru like baby mama. Ndakatovaudza pafeya kutoti kana ukangogara watongoita musarinya wekuda kutaura nagulezi vako vari ku-UK kana kuita zvimwe zvinhu zvinokonzeresa kuti gulezi vari ku-UK vasazonditumidzira mari, inini haufi wakandinhuhwidza. And she understood because mari iyoyo yandinototumidzirwa ichibva ku-UK that is the money mukoma inotoita kuti iye akwanise kutengera mwana mapampers akwanise kutorarama. But I can't move in with her because it will destroy my dream yekuti ndinge ndichizoendawo ku-UK.
but I want to put the brakes mukoma, but I am afraid kuti once I put the brakes pavasikana vamwe ava vandiri kudanana navo, one of the girls, she is so uncontrollable, ane kamwe kajealous kaya kashanjeke kuti anokwanisa kutondiporongera madhiri angu, and I feel like I am so close to this goal yekuti ndinge ndichizoenda ku-UK. I feel like I am really close kuti ndinge ndichizoenda ku-UK, but at the same time hana yangu inogara ichirova kuti once I lose this girl uyo ari ku-UK ndichafa ndichitambura inini. She is my only key to success. Ndipo stereiwo nyaya yangu vamwe varumewo seni vange vachindikansela. How do I stop all of this nonsense that I am doing? Musikana uyo ari ku-UK ukamunzwa achitaura kana akatanga kukudza kuti anokuda, you will see it kuti zveshuwa munhu uyu anokuda. How do I become a man wekuti anongorarama nemunhu one, but hii kadistance kari kundiuraya brother Nashi, ndo kandiri kungochema nako. Dai kwanga kuri kunzi ari padhuze ndaingopedzera shungu dzose dzekuda vanhukadzi paari, but I can't do that because we don't have any physical contact. Kana kuinewo vamwe vanhu vari in this kind of a relationship, ungazvigadzirisa sei? Inini yandinoramba mukoma ndiye kunzi iwewe unofanira kupota uchiita bonyora, then wobva wandirakidza kuti wapedza here kuita bonyora. Iyoyo inondibowa mukoma, but tingagodii because Zimbabwe yacho iri kupisa iyi, matova mugwenga mudhara. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Hey, zvakangoma hazvo, handiziviwo kuti tingamupa what kind of a counseling. Please ngatimukanseleyo mwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi elo mukoma, inini ndiri murume ane 33 years. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndaishandira umwe muIndia, but havasi maMuslim, vane chimwe chitendero chavo. Saka ndakatanga kushanda ipapo mukoma. Ndaiva ndisiri mbavha, asi ndakazotumwa kuita zvekuba mushure mekunge ndaona mari. Yakasvika nguva iya yavanounganidza mari, vese vanenge vachiuya nayo kumba kwemukuru wavo. Saka pane kamwe karumu kari muyadhi memuIndia kane rimwe zidhori, ndimo mainge muchiiswa mari imomo. Saka vanenge vachingouya vachikanda mari. Saka process iyoyo inoitwa zve1 week, asi hapana anenge achiverenga mari yacho. Inini everyday ndainge ndichingoba mari, kungoita zvekungonokora mari. So nekuti ndainge ndazviudza kuti chifananidzo hachisi chinhu, ndakaba zvekuma $1,500 US, ndakatenga stand ndikabva ndatovakawo katakshop kangu, ende katakshop ikako kari kutoshanda izvezvi. Kubva ipapo handisati ndambosangana nedambudziko, asi mudzimai wangu haatombozivi kuti mari yacho iyi ndakaiwana kupi. Mukoma Nashi, patova ne2 years ndabva mukubira munhu uyu mari. Dzimwe nguva handirari nekufunga kuti zvinhu izvi zvandakaita handina kuromba here, ndiri munhu akakurirawo muchinamato. Saka chivi ichi chandakaita chinondivhundutsa. Ndauyawo kwamuri, muri yeZimbabwe, kuti munge muchindibatsirawo, mundipewo mazano anokwanisa kundibatsira, zvimwe kuda ndinokwanisa kurerukirwa. Chimufananidzo chacho mukoma chainge chiine imwe face so yakaita kunge yenzou, but kumakumbo uku ainge ari munhu. Pamberi pechimufananidzo ichocho ndo painge paine kamwe kainge kakaita kunge kabox, but kainge kakakotewa negold. Handizive kuti gold racho rainge riri rechokwadi here kana kuti rainge ringoriwo fake gold. Saka mukabox ikako ndo mavaivhura vachiisa mari. Iniwo mukoma ndakangoshandisawo mukana wekuti muIndian iyeye munhu wekuti ainyanyisa kuvimba neni, ndikabva ndangopota ndichingonokora. Ndaiti kana ndanokora mari yandinenge ndanokora, apa tigere tose kuno kuSouth Africa, but zvandaiita ndezvekuti mattress, pane rimwe buri randainge ndakangocheka so ndo mandaingopfenyekedzera mari imomo mumattress. Mukadzi wangu hapana kana chaakamboziva, iye ainge achingoti baba vari kugona kuronga. Izvo ndainge ndichingobira Chimwe Chidhori chemaIndia mari. Please ndibatsireiwo, handina kutoromba here nezvandakaita izvi. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi Ndakabira Chimwe Chidhori chemaIndia mari. Zvakangoma hazvo vedu we.
please ngatitaureiwo navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hi, Ndakabira Chimwe Chidhori. I was looking for a quiet place to record. So my confession goes like this. Right now I'm 27 years. When I was still a girl, I dated a certain guy that I loved so much. Akaogomisira atizirwa. In the process, it's wrong about Ndakabira Chimwe, then we would do this and that, because he was 8 years older than me. So by that time I was still at school. So chakazoitika ndechekuti mukomana wanted a baby and I didn't want a child by that time because I was still schooling. And ndiri munhu yakuti mufamily medu we are 4 and I'm the only daughter, so all my brothers wanted all the best for me. So ndaenda chikoro. So we promised each other that pandopedza chikoro, then pandopedza kunyora wondibvisira ndoinamba kwenyu, I can give you a baby. Pandozvara mwana then ndodzokera chikoro ndokontinya with what I'm doing because iye aitakuda mwana. So takaplana that thing and he was okay with it. Hapana kupera time. After 1 year in a relationship, ndakabva ndanzwa kuti atizirwa nensikana nenhumbu. I was hurt, so ndakangozviti kuti inini, although I say I love you, it's only because I want a baby, I'm desperate for a child. Ndakangozviti that I'm not going to be, I don't know, but ndakangozviti that I'm not going to be like kuenda pane munhu atovapo patova nemunhu kudhara. So ndakangosiyana nazvo ndobva ndaenda away from the town ndichienda somewhere kanogara ikoko just to clear my mind. Pakati papera 6-7 months there, I was still single. I met the other guy again. I fell in love with that dude, you know. Takadanana, and we were okay. I can't say any 4 years, so we were just of the same age. Again, ndobva atizirwa kudaro. Ndakabva ndangozvudza that okay, I think inini I'm not supposed to get married, I'm not supposed to date. By that time ndakazobva at the age of 21 ndakangozvudza kuti right now I have to look for someone wekuti ndingoita naye mwana, then I'm done. So I did get someone by the age of 22. Ndakabva ndawana mumwe mukomana. He was tall, dark, and so on. So ndangozvudza kuti if I can get a baby with this person, I'll have a beautiful baby. So ndakadana nemunhu iyeye, not kuti ndaimuda, but I just wanted something from him. Ndoziva kuti zvinoitwa nevarume kuti toda ngomuzvarisa, but inini ndakatozviita ndoda kuti atondizvarisa. And for sure ndakaona time yacho yaitora time, you know, because there was nothing that was happening. But ndangozvida no, on the process ndakabva ndasangana nemunhu akandinyenga, ndobva ndamufarirawo. So I wanted to leave that relationship because I didn't want the guy. So ndobva ndatoda ndana nemunhu wandinoda. But pandakaramba uyu, I think it was 1 month what they then I started dating another guy. With the guy, we're using protection when we're sleeping together. After all those weeks, mukomana uya akabva ndifonera akanditi, do you know that you're pregnant? Wakandiramba, but I know for sure that you're pregnant. Inini semunhu anga asina dates really specific when I got to my periods, ndasingacheki kuti ndaenda maperiods or handina kuenda maperiods, ndaingoti as long zvaitika it's okay. So what happened is that with that guy takamborara tisina protection, and this guy angari nearer me than the other guy I claim kuti I akandakamuramba, but I was already pregnant.
So what happened is that mukomana waya pakandudza kudaro I went and tested. Pandakanotested found out that I'm pregnant. And zvakazoitika ndezvekuti I told this one after some 2 weeks, because when I think 2 days without a protection. After some 2 weeks, ngamanangoti, dude, I missed my periods. I wanted to see how he's gonna react, but he was okay with it. So zvakazoitika ndezvekuti, sorry mukomana, I got distracted. I was busy with something. So zviri kuitika now ndezvekuti between these two guys, the other one I never loved him, the other one I loved him. So zvakaitika ndezvekuti the owner of the child akabva anditi kwandiri, if you're not going to get married, kwandiri, I'm not gonna support the child. And I was fine with it because I never loved him. So I just said it's okay. So takagara, and this other one was supporting, but privately, because I told him, he knew my mom was too strict. So he was doing it privately. He was giving me marijuana and so on. And I was just taking it. So zvakaita now, it's when my child was 3 years. Dad vake chaivo vakabva vanditsvaga andisvika vandiwana. Ndibva vandiwana, saka he wanted to be mulife yemwana. So to be honest, I don't like this guy. Andimfarire, anditombomufari nyango paapfuura nyango ndikangowa voice rakaisara nene, I don't even like him. And this other guy, because now we are far from each other. I'm ndiri kune imwe country and he is back home, but we talk, we communicate. So zviri kuitika ndezvekuti I don't know, because now my child is 5 years. But I've never introduced my child to him. He doesn't know him. He knows him from my pictures only, this other guy. Then the father also doesn't know the child. He only knows him from my pictures only. But this other one supports the child. Because kana dakwenza mari mwana, anopa mwana bamnini wangu mari, then she goes with it kuna mami as if ndangotumira ndakabatadzani yake. So I don't know kuti ndoenda here pandiri kuenda kuZim now muna December. Should I go and tell this other guy the truth, or should I just leave it? Because I don't know why it's now calculated, because kana mwana vakatosiyana, in fact the pregnancy yakatosiyana ne2 months, meaning kuti aitofanira kutofisa that this is not my child. But still now kana ndikatoenda kuZim, every time pandinovisita kuZim antointroduce nemafriends ake, I will change zita remwana wangu. Anogona kutoudza mafriends ake kuti andomaita fadza, vandogara ndichara nezvavo, ndovane mwana wangu mukomana. But I don't know why atinambobvira mbuda calculate my months or whatever. I don't know, because whenever I go there, I even know some of his sisters, but handakangova handina mbuda mboita that thing yokuda kutaura navo and so on. So ndakagara for a long time mukomana until ndamuudza, please go ahead and marry another person, because I don't want to be married. So andisikuziva kuti pandoenda every time, pandoenda kumba every time we meet, we go out, there is that chemistry between us. So pandoenda kumba, whenever panenge ada kuona mwana, I just see pane zvandongoita kuti asazomuona. But he talks with him per phone, because my child doesn't know his real father. He doesn't also know this other guy, because I don't want to introduce my son to any of them, because umwe wacho actually useless, the father, the real father. But ndatombomupa go ahead, okay, you can talk with the child, you can do so, but he never did. So andisikuziva kuti is it safe kuti pandoenda kumba I sit down with this other guy and I tell him the truth, because pandakatomuudza I just wanted to see how is he going to react. Achabvunza here pandozvarawa, ndakatomuudza futi pandakatozvara kuti ndazvara mwana.
And I thought maybe he's gonna say hasi mwana wangu because wangu angashona kuvarini, but I think he never concentrated in any of that. So I just want, this is my confession, and I just want an advice for that. vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatimubatsireiwo mucomment section so that she can make the correct decision. Zvakangoma hazvo veduwe. Please let us try to speak with her in the comment section. I'll be back with another episode.